Previously on Genesis. Mashombadiana tora Maria lendo lotangale mu mwezi wangu. Ndini ka office ngoti ndini. Ili kumpenda swali pombanze watu da Maria wewe Jesu. Ndatora ndatenga msoro mombe. Kutenga msoro mombe ni mara lendo kutenga msoro mombe muno South Africa utora mara lendo tutenga msoro mombe. You say you address your girl. Hold on, let me talk. Somebody took away her dress. That is your girl's dress. Exactly. Mgona barasta. Yes. Mavamanya zotaura exactly nemo maizia. Kando na maino ndo ananzazi yangu iripi. Yona maino wako geta moyo mchungu ndivunza sina kana basa pana muite mushe mimi. Unafuna kutama unakokuroa kaipa. Kutino kwenderera manje. Hasi mafanizi. Ndanditi zvozvendi kuda yakakwana kaini mari. Inouya Maxine narini? Kumbona bidza mumze wewe. Mkonzara msikone reza nyora bajola. Ayo mfana usati unditora sina basa ndishamwari kunza ndokungokuputitsa izviso. Andara zoita unogona undiputitsa asanga ndisiri na nyora bajola mutozina. Twister akauya. Anofana kurara mudaini nemukadzi wake. Andidi kunzwa zvangu kuti arara muspare. Ndapai apana vakazvara rombi chairo rosi chairo kupaya. Paya vese zvawana vere maruva kunze kwatino kudai mumwe akabva pano musino kunditukirira naimwe nakusiya anditukirira pano upiye iye Melisa ka Aiyo ako kanongoti mazira afo kaya. What I was waiting for, and you know, life wasn't easy, but I muka mangwanani tipinda mu maswisi zijingwa twada mari no. Sometimes in time jangwa ni madiri so pandakasiva Jesu venyu wangu wakachinja. You know boyo. Yes, shawe ngotimba mangu muno nowete makunzo hamusiwo maurimba mangu nasinawe Melisa. Yesu naiwe Natali sodoti gwenda kupi newe antata shakwe kwenda kwazilendo danga kemba kinota sinobhadhara mari erende tutogara kamuno mudheni mako. Chete ndo zvinoita Mwari kwamunoshora ndo kwamunoponderana Melisa. Newe kwenye yako imbori papi chaizvo iwewe. Nyaya yangu iri pakuti waimbotimba mangu muno nowete makunzo nasi ndiwo mauri kurara warimba mangu macho. Apa Natali wangotora chiadvantage yekuti ndirimba mako otherwise then simborimba mako aimbongotaura sezvitaura kwauri kuite ikoko. Apana kana advantage apa chingobvuma Melisa kutsurwa bvuma shamwari kana uri wrong. Kutsurwa kuti chi kuti pane ndatadzei ndakagara panapa ndikuzvionera TV ndatadzei. Wakatadza kunditimba mangu muno namakonzo ndopa wakatadza ipapo. Uzaka ungotaura zvako momuzi wangu warudzoka mai macho netakudzokera padheni pedu tinotobuda shapa asi tomborika na pressure. Ndakana basa shamwari let me tell you as long uri mumba mangu muno unoita zvandinoda you are under my authority. Zvekushamsira kumba kwenu noti mumba mangu munoti ini shamwari muno. Ende munozaka Natali asina zondipiwa zvakanaka. Angatotoshamsira neimba inoyi kunge imba yake. Iwe imba yake atourayira chikomba kuti agogara ndiyodototi imba yangu haasi kundiziva zvakanaka. Manje muno muchanatsa kumugara kusvika mai vangu pavachadzoka ipapo nenditongori mumu. Kompale ndani kunopinda pamangu sinonoka. Nono izvo kude pana Rubatsiro wangu. uda rubatsiro chireme kana bofuna tsvaga rubatsiro pana paufanije ramba chiriti. Shana mbeta kana ka problem shasadaro. Ka problem ke ivo. Adzingwa kumana munza panzina kana mari udzugera. Ndimbochaka kana panombobleya. Mpana unotadza kutaura mpana kuti utsvaga mambe kubleya mpana wenda wakadzungaira kuti ari kusvipa ngati Facebook nechimpanzi. Ndakatsungere unga maybe pamupusa sha. Alright mpana kuona chiya isinyaya mpana uno chibleya nenyuweze. Patongana batsoro chichi tenga chikafu chiweze nekubhadhara rent unoziva kuti papandemic mpana zvinhu zvakaoma sha. Andaibata ndara aisande. Respect wezi. Anotokwanisa bana kundilo. Pana ngilife mgithe zveshe totoita zvese kuti zvitirara. Tapinda panapa. Koma tokopinda musina kana. Kondonokireko ini pano pamba ndepamufuti panapa.
kuzvine basa rechichinja ndisingazive pauri papa ko ndainga mari yangu mukomana haasukubatika aiwa ndozvasingade kunzwa izvozvo ndatoziziva ndagara ndazviziva because kana kangu achingoroera kachingoti dhigidhigi kachienda nechepasasi inini ndiri kuda mari yangu Susan asi tomboda mafanizi newe anotika ndakatojamuka izvozvo ndakatodya rasha ndiri kuda mari yangu manje twisocha haasikuwanika izvo zvokuti ndudza zvastatement kuti handizodi pirigori handitomboda ite ndiri kuda mari yangu pana paSusan because nguva yareba handisikumirira izvozvo izvo twista ndakaenda nomutsvaga kumba kwavo vanhu kumba kwavo chaivo chavo haasitozoti ari kupi mukadzi wake chaiye wemadhiresi akatengerwa madhiresi wacho iye haasitozivawo saka ininazinhoroondo dzako dzawakundudza zvepoemu dzako idzizi indati ndiri kuda mari yangu fusto ndati kuda shelete yangu ndozvandiri kungoda chete nokuti iwo ndiwakandiunzira munhu iwo nozati ndanditengeseri chikwereti madhiresi angu andika pandakanzwisisa imi makaitirana agreement yenyu muri 2 ndakasimuka zita rangu ndo rakazongopiwa ndowakandifeya munhu saka ndikuda mari yangu munhu asi ndakatadzera kurifeya munhu saka iwo wakazobvumire kuti yange unonopiwa mari uchiuya nemari futi yakashota wakadi kupiwa koindaigozata chandipa yakashota here saka utati zvese zvamuna kukurukurira futi mototenda bhozi makatombodyawo pana unotiziva kandichita mari dzangu saka ndichandotenda chipa makatombodya handitombodi next time izvozvo pandikutoenda toyezvo ndatofwatura nditomboda izvozvo mafanizi izvozvo sho ungadondinetsera mari kutonge ndine mari yavo iwe twist waifunga kuti ozvounelaki kane kuti ozvoti kugara pamba pamainini uya ugara apapo izvezvi uya ugara apapo iwe ukunonodza maraunzi angu andita kuenda maraunzi api kwaipapapo maraunzi api papapo ndakawira maraunzi ako here papa ndinozvika maraunzi ako here nini ona kuinga ako maraunzi ka but onaka inyaya kungoti wakaitawo munyama kuti kudana na businessman sha businessman wei kwaipapapo business rei papapo tibvira apapo. Can I ask you something? Sha ask zvako but usandiwestero time because time yangu inokosha wese kune iwe wakanditreya hangu kuti ndiuye uzogara munhu hamo muno apa musoro pazvo kandinyephera kuti onzvo pana panodyiwa KFC sha ona ka ndambeita kuti umborohwo nemhepo sha kuti umbakweda kuna mhepo sha iriko zvayo ka but yenye nekasimero inenge nemasweji sha iyi mhepo yekuti unombonyatsofurwo mhepo yakanaka sha usade kushamisira zvisina nebasa ipapapo kambama kandakakupa ipapapa hauna kana kukanzwa kana kukupinda sha sora kwandaka ndakumirira musaga sha kuti madresi twako ya natoparapa ndetwei white wedding sha nofunga kuti izvo ndakapusa naye white wedding yaunoita ipapapa ini ndei white wedding yakamboitwa nemuromo chimbesa muromo wako mudifriza musha uone zvoda kuitika onei papapa uri kufunga kuti ozvo ndikuseka newe nini iwe sha utoninonodza maraunzi angu andida kuenda sha uchindodzasina nebasa enda hakuko uri kuenda ikokoko wakasadzoka uri kundoona ndaenda kumba kwedu nhasi chamanotora mari yangu kwaboss prince yecabbage vandinetsa yoyo always kuti uri kunotora mari but mari yacho hanibveioni. What are you trying to do panapa upedza kuti chiyo sorry baby munhu acho anotondinetsawo usanditi baby call me your husband ko zvakasiyana nekuti dedi chimusha chaka chiri kuwandisa shamwari manje ndichida kuenda newe kuAmerica kwachindoenda newe sei uchiwanza chimusha sha sora yakutandika ndakutadzira alright tichenda kunotora mari yacho but ukasika kudzoka pakuti kanonoka kudzoka rurara kunze ko kana rurara kumuti story nani okay ndichaita sekudaro mudiwa wangu ndinotenda mwari akandipa murume akaita seweso geta wendo enda wakanyarara pakutozokuzvorudo nditaurira okay kana maane nzara mutore mari pasi pepila pamunotenga chingwa iri bhuru but nhasi ndisi kunzwa kuda chingwa ndotofunga hangu KFC street wise number 2 baba musha mungada mari yacho ndiri kunotora haikwani kana chino ii 15 rand chete ndo mari iripo hapo mudiwa wangu muri sei kwapi ndimainowa muri sei ndiri ndaitidi makadiko mwanangu ndiripo zvangu ndandauya kakuzonzwa ko makamuwana here mwana makawana aida
No, hatina kumwana takangotsonda munhu chete. Makagona. Thanks kama utsorombopa dringi. Haiwa, dhiringire ikona mwanangu. Kubatsirana uko. Kubatsirana ufunge zvako, don't worry. Sure here moms. Saka Aida uyaidana na boss Prince here. No, aingomushandira chete. Kushanda? Aiwa kana yapiri. Pafunge ikairi kapa. Moms, munoreveka namuchida. Boss Prince vaya vakangwarisa vaya. Otherwise mwana aitoitiswa zvechipfambi. Moms, alright. Chaona plan ka toona utombopindira futi. Saka akakudzai kuna Aida wacho. No, asatu. Mubatei pawo kusvikira akudzai. Munhu mukuru wese uyu akaita unge boss Prince angadanana nemwana mudiki akaita unge Aida. Chokwadi boss Prince haanyare uyu. Yeah, sure. Pandoda plan apa moms. Toona utopindira seko amukomana. Alright, inini regai ndiende ndimbonobikira muri. Okay. Thanks moms. Regai kupesa chika cleaning. Alright, mosara munyasha naika. Alright, mofamba mushi. Mama, what is it? Taende? Mama, ribo. Kwanguruse kwako. Akwagogo bolato moms. Ibolato yeko yandigira mba mangu. Mabolato ndei. Mama, kutaro ke munhu anotya Mwari kani. Usandifarisirwa zvinzwa. Next time ukaende kwagogo wako iko. Pressure zero moms. Ambo yako vachimbokudzidzisa chii chaizvo. Vachikusiya uchiyerera kudeso. Mama, musavhunduke nyatsisiri ma 1990s kwaitaurwa dipshona takuma 2000. Kuyo ndoba kupinda mba mangu asinonoka. Unonzikudza naye friend yangu. Wekupi? Ari kuda. Moms naende wazosiwa kahope. Uchisiya hope pamusha pangu pano kuti hauna kumba. Kumba kwedu kukubhoro plaza kuna vanhu. Hazvina kuipa. Unosiya kwasura rochidzidzisa umwe wako tsika uyu. Kuti zvada unditira panapa unwake unosemesa handi uri imba mangu mu. Skurera kundipinde zvako. Isora koda don't worry moms yangu awechike Mwari ndosaka achida. Ndazviona. Nogona kutodzokera kwagogo noti bolato ndoenda tojaira. Come in. Ngoma. Madi. Devsise. Boss wangu ndadzoka kama second round. Asikufara. Asikufara. Kuwapi? Nokuti paperback yamukatore mimi yanga ine chikwama changu nechituba ndisikuzviona zvekupi. Hayi mfana unoda kufremera. Asikufremera ini. Ndikushaya. Hapana kana chandurukwana. Yatsonde explainere kuti match pamusa sei. Why is it ndisirukwana inini chikwama changu? Handichandokwanisa kuexplainera. Handidi kunzwisisa. Une problem yo mfana iwe wato confusing nenyaya yekungokumbira hembe, masheti, machii wada kuti kuzvizvinga nechikwama chako. Sandibudiridzake. German. Todzosere mufeso wangu wekuJamaica because maakutoenderera, maakurembesa unge mutundo wamakuseni mimi. Nani basa rese mufeso wako wekuJamaica, chii chinonzi Jamaica. Sandijairirewe. Aiwa. Chimondipa isini rangu. Handasina ndokwanisa kukupa. Nemgomo. Saka mungotadza kundipa sini rangu. Saka mdaita sei nechikwama sandinetse anditi. Sandinetse aubhaterere ndi panapa anditi. Sandinetse anditi. Buda mba mangu get away mfana sandisaize. Mira kubuda ndagara ndikutoenda. Panda kuti mumbotanga manyatsonde explainera kuti imimi hamusikudere nechikwama chine chitupa imimi. Andachikwama chandirokupa mani we get away sandrestraight time. Aiwa time ndotokuestereka because muguramba nesinhu rangu muguramba muchingonipa chikwama changu nechitupa changu otherwise pamwe mamutoro nemacoins makadya munobuda here pachitupa iwe panotobuda gaba rebhinza ndira chitupa chako buda mumba mangu geta wemfano sandisaizewe akudzoka mfese ujamaica gadzoke ndakakubirirai gadzoke ma1 acho this time munokwara Fesi yakakura yakanaka nebasa rese getamanje ndingakutonge send pay sandi wastere time ndizvako ndikamurasta kako ikako next on Genesis nzoo zangu ndinenge yangadikirika nangobvunza kwamuri aiwa haabvunza izvi sister yangu inonzi Aida makaisa kuti indoda dzimbanje wandiwaiziva zvokuti denda ndatokurovera mbanjega pamwe waitosekerera because ndenda tokanga zvandainga panapa Emmanuel, why yarasika?